Baby Mbana. Madi Mbare. Ah, Bobo. Net one. Q Shine. Q Shine. Q Shine. Before when's that? Ghetto. Sakaenda wakachinja zita. Mafans ndarengo nditi Ghetto boy. Ghetto awengoti aribude. Then panazonyasogara pasi titsvage chi zita rimwe rinenge ronakiro vanhu tangozviti Q Shine. No. Nemakore mangani? 16. 16. Wafana ngori uchikoro ere? Uchikoro ndikuenda masikati. Kupi? Young Africa wepoint. Wakara wepoint ere? Wakara upindura ere? Upindura ndenda kumaulidi. Oh. Sure. Unaenda uchikoro yo? Ubisa iti toni msoro wakuda wagiro. Chicha unacho msoro, ubisa iti? Ndoda kuziva kuti unoenda kuchikoro sei nezvivhudzi zvaunazvo. College. Zvakabva kupi zvawe style yaunayo mumusoro? Sangopo chechi kwedu nda. Chechenyi ndipi? Chechi kwatagenda. Ana uinda undibhaisa so. So bhaisa. Watanga kuimba rini? Ndatanga kuimba 2011. Panami 2011. Tamuna 2020. Une 16 years. 2011. Ndatanga kuimba mudhara kutara. Wangwane makore mangani? Achimbokalculate wega. Chimbokalculate wega, ndinoda kukalculate. 2000 wangwane makore mangani? Usatambe neheti. 9. 2011 azvitoti wangwane 9. Because wangwane 7 maybe 2020. That's 9 years ago. 16 minus 9. 7 years. Ambana mbomira kutamba neheti wani njenjazi. Uona zvichibuda ere mfana uyu? Azvibude ka? Uri kubaisa vanhu ka? Azvibude. Aiwa chiya ndimonzwa song yako ya 2011. Imba song yako ya 2011. Wangone 7 years. 2011. Emakuti akandipinda mangoma akandipinda dzimwe nguva ndiri ndega ndichifamba nemangoma ndogona kungotanga kungotamba. Yakarekotwa nani? Mina munhu musazi DJ Mario. DJ Mario? 2011 manje. Anami. Rongeka mfanawo. Kana wada kutangisa manje usisanyebe manje. Tangiza mfana kutaura chokwadi manje. Ya, wakatanga kuimba rini? Hauna kana gore uchimba mfanawo. Aiwa gore ndanaro. Oh. Ine 2020 yata. 2020. Tataka kuimba grade 5. Grade 5 fika mfana nami na manje unofunga form 3 kana form 4. And grade 5 is maybe 6 years ago. Abonga is 9 years. Manami. Chimba song yako grade 5. Grade 5 yandamboimba yoyo. Ndiyo kwa manje. Manje. Rhythm yacho nonzi. Rhythm racho. Usati waputika kuimba. Ronzi Silverstone. Chimboimba song. Vakakutadzirei rasta ko vakakuita sei rasta pabiwa chinunonza voti ndi rasta hanzi ane chitema but msamudaro rasta. Yakarekotwa na DJ Mills. Kupwacho. Kure music. Alright. Reiru. Iri muna second hari national. Alright. Papa zvako mfana amwe because vazhinji vacho ndozvavanongoita kanjenjasi. Handiti ka star rako chaunonzani? Tawanda Gunda. Maparents ako ari kuepoint. Nema sisters nema brothers? Ma sister mama karorwa rubhindura. Brothers mama rubhindura mama chiwari unani. Mbare. Vangani? Wamhoresa because kumberi takada kuzoti wamhoresa kokupedzisira. Mhoresa nemazita avo.
ndikumoresa mdara knowledge gunda, persuade gunda, vivid gunda na talent gunda. My brothers here. My brothers and my sisters. Kubaba na mai. Baba na mai. Ndikumoresa persuade gunda na vivid jede. Andidi. Wanoziva kuti noimba? Wanoziva. Imba imwe song isiri pa Silverstone Sound Rhythm. Isiri pa Silverstone. Vaida kuti ndingova wekuzasi zasi zasi ndingova munhu wekuzasi. Vachindiwanzira masasi zvandaibata zvese vaizvisa pasi. Vachida kuti ndingova wekuzasi zasi zasi ndichive munhu wekuzasi. Ko vachindiwanzira masasi zvandaibata zvese vaizvisa pasi. Iri pa rhythm ipi? Iri aiwa rhythm iri kangogadzirwa risingo. Singo kupi ko? Papa Ray papa. Nani? Na DJ Mess. Azokwata ere mfana? Azokwate. Sakwate. Azokwate. Azokwate mdara. Saka na vachida kubhukwa unobhukwa sei? Kana don't book. Vanotaura na manager. Manager ndiye? Ndiretist. Phone number yake? Phone number zacho. Vanotanga vataura neni pa number dzangu ini ndobva ndavapa phone number dzamanager. Tipe number dzako. 0771 74 7704. Alright. But wakati upina maskati apa itikuvhukuluka unotanga chikoro ngwai? Zenda mangwana. Takutozenda mangwana tatumiswa neinterview ndezombuti ndinonotsesa takutenda mangwana. Wakutenda mangwana? Wakapasa rimba nami? Grade 7? Ndakapasa. Mainisi mangati? Ndabuda ne 10. Masubjects mangati? Masubjects ngachiri 4. Ngachiri 4 ere. Asi zimsekere. Ngazimsekere. Simseka ina 4 masubjects, more than 4. Global curriculum. Oh, A5. Right now A5. Which one in you guys? Ko wakapasa leo. Enda pasa this. Wabuda ni mangani? Form 2. Form 2 is atina kuzonyora ma exams SAGC gozi. Ndopateka vharo pakavharwa vanhu maita ne-education exam paper now. Auna unya? 2000. Ko form 4? Form 4 ndakabuda ne 3 subjects. Ne 3? Chinechi? English, short. German, English, aiwa musazodaro ka. Ko Chodza? Aiwa Chodza. Grade 7 wabuda ni maizi manga. Grade 7 ndinapasa ndakatozvina 13. Ko form 2? Form 2 mabebeda noma kwa dzidzisi. Akachipa mali. Ko form 4? Form 4 ndinapasa ngani. Kana certificate atina? Ritina. Rakamira sei? Ndinamira mushi. Ora. Kuzombana? Kana ni madofu. Makakala ni hard notes. Inda wakatanga wakafunga zvekuimba yo. Ndingoti kana ndifamba ndikunongotanga ngoimbawo tumwe tunhu ndisingambozoti ndikubva kupi ndikotanga kungoimba saka ndakatozoti kuti ndikutoimba ndotondiwo masong angu. Ndani akaita kuti uimbe pane maartist anoimba? Maartist anoimba? Nyanya wingi ndokuna ndanyanya kuteerera zvangu naimba tacho. Nani futi? Wingi chete. Saka wangoperera pane Zimdare? Zimdare wingi? Ndiro ndanyanya kuteerera. Imba one song yawingi. Vanochenesa vakafa vachisvibisa vapenyu, musavengane peche zvenyu, musatikana ndafa moti ndeve mumwe wenyu, musakambira zvisi zvenyu. Alright. Koeda na Soja Lava. Nana Sekalas. Tango wateerera tatangubida tisiriko. So unongozitenga na tsitsi nawo? Ndakana tsitsi nawo. Ndovanzira tsitsi ndakukama nawo. Utambe nawo? Utambe nawo. Utamba wega mazwano? Mazwano utamba ndi. Wakaipa. Saka gore rino muna 2020 kutadzirichi? Mangoma hope. Hamuna kana kanofana kurekodi wapai manje? Tofana kurekodi wapai manje? Mbowa paka sample chete. Ka sample chete. Ka sample. So mi bossa blanc tapinda muna 2020 ngoma dziri kutapira sematenzi.
gumira ipapo. Panombogumira ipapo. Waita bomba nami. Nice one. Sharp.